kuna wamwe wakatozofona tetesha mauri kuna nanyama kati wokuti akuenda kukariba vane matakshop avo saka toda kutoti iwawo vari kuita vane matakshop takataura kuti toda kuti vazoite masupermarkets because takataura nyaya yemareserves iya inegu ye50-30-20 because takati isusu every program avo tunoita 50-30-20 hatitomboisiye because iyo ndo inoita kuti mabusiness aita se akure. Saka toda kuti kana mabusiness achinge atangwa hatide kuti business rishringe kana kuti business ridone, tinoda kuona tinoti business growth. Kuti business kana ratanga ngari pararire, takataura kuti kana muri either muri mu ward level kupedzere mu district, province, then national. Zimbabwe yese munofanira kunge mune branch. Every province toda kuona mune branch. After that makuenda regional and kana ni international hakuna chinokutadzisa, ndimi wanhu wacho. Saka chinongodiwa kungogara tichiita iwo maconcept atiri kutaura. Ndofunga pa last program tetesha mutakataura imwe concept yatakataura kuti kana muda kugadzira reserve itai kuti takati kutanga musi waSeptember, ndofunga nhasi ndi 2. Saka nezuru. Saka nezuru toda kutoona kuti makaisa here dollar renyu paside after maita masales enyu. Nhasi ndi 2. Pamunopedzawo day renyu moisawo 2 yedu paside. Iwe mune matocreata a reserve inozokubetsera because taitaura kuti mubusiness mune tinoti ma-uncertainties zvekuti zvinokanganisa ma-managers kuti imi ma-business people kuti muite atinoti ma-assumption about the future. Saka izvozvo zvinozokukanganisa because patinotanga gore mune ma-strategies amune makaita atinoti ma-short term nema-medium term strategy nema-long term. But iwayo ma-long term haya manje anochizokanganisika nayo atiri kuti ma-uncertainties haya ekuti pane zvinhu zvinokuremerai imimi sema-strategic business leaders kuti muite ma-assumption about the future. Saka izvozvo manje zvinodiwa taitaura paya kuti panodiwa tinoti pivoting. Kuti kana tichinge tasangana nema-uncertainty kana kuti ma-circumstances akatiremerei mubusiness, tinoita tinoti pivoting. Yataiti we have to change direction kana we change the approach. Saka izvozvo zvinotodiwa kana utori mubusiness, ziva kuti ma-uncertainties arimo, ma-risks arimo, but kana ma-risks arimo mubusiness hazviri kuti totiza business. We have to mitigate and we have to manage ma-risk because hakuna business risina risk. Business rese whether muda kutanga kuita zvipi teteshami mutori nerisk, whether muda kutengesa tomato mutori nerisk, whether muda kurima pane risk, asi chakakosha kuri manager. Saka hamutotizi kuti handichatodi kushanda because kune risk ayo. Tikatodaro worldwide hakuna anoita business. But chinodiwa kuziva kuti kana zvadare toita sei. Ndosati kuti ma-business people kana zvinhu zvichinge zvarema because pane muteereri akafona last week Friday teteshama achitaura kuti izvo mukutaura zvokuti ndinge ndichiti maybe rimwe zuva kuti ndiise kana kuti $30 etiri kutaura ndogona kutadza kana kuti pa 50-30-20 yayi. But aiti 50% iisei kuma-operations, 30% moishandiswawo kune mamwe ma-needs enyu asingakanganisi kuoperata kwebusiness. Ndipo munotora the 30% yema-sales enyu amunenge maita on a daily basis. Zvinoenderana hazvo nema-nature of the business. Because kune mama-business asingawane mari on a daily basis. Mamwe anowana once a week and once a month and after every quarter and once a year. But izvozvo hazvina problem, hazvikutadzise kuapply 50-30-20. Kadai muchiwana mari on a daily basis 50-30-20 ngaito apply kune business rese irregardless kuti muri kuwana mari yenyu nema-intervals akaita sei. Sazviriwo taiti 50% ngaireservere kuma-operations, 30% ndo mari yomuchashandiswa zvimwe zvomunoda kushandisa zvisinei nebusiness. Because as a business person mune mamwe ma-needs amunenge muchifanira kunge muchiita fulfill anobva mu-30%. Then the 20% taiti ngaisevwe. Tiri kuda kuti tidevelop a culture yekuseva kana tichiita business. Whether munowana $1, besides 50% of $1 muisiye kuma-operations, which is 50 cents. Then 30% ndo yenyu yekushandisa, which is 30 cents. Then 20 cents sevai. Ndizo mawana. Izo muri kuwana imimi hazvina mhosva muri kuwana mari yakaita sei. Sevai, apply 50-30. Haina basa kuti uri kuwana mari yakaita sei. $2 to whatever zvomunowana inoapplywa. Because ma-20 cents yayo muchaona kuti after 5 days maatone $1. Saka zvatosiyana nemunhu ari kutongoti handina kutombogara kuti ndiri kuwana $1 chete handikwanisi kuseva. Izvozvo $1 remawana beside 20 cents muise paside.
30 cents ndo yenyu yekushandiswa mamwe ma-needs enyu sa-business person, but 50% ichengetere kuma-operations. Mukadaro izvozvo muchaona kuti panopera mwaka tinokwanisa kuexpanda kana kuti tinoti business growth. Saka 50 30 20 inoaplya kune business rese, hazvina mhosa kuti ihombe riri pakati nepakati kana kuti idiki. Then nyaya yema-cash reserves, takataura concept yayo taitaura kuti yatati yakatotanga nezuro. We hope kuti munhu wese akaibata yataiti musi wa1 kandai dollar renyu paside. But iyo 50 30 20 inenge iri yega futi muchiiaplya. Iyi tiri kuda kuti tigadzire reserve. Yotaitaura because last time takambotaura kuti it's either munoshandisa taiti munoshandisa yema-expenses enyu at the past 3 months kana kuti 6 months. Trend iyoyo inokubetserai kupai guideline. Muchiona kuti imimi munofanira kunge mune reserve iri equivalent to 6 months expenditure yenyu. Ndo reserve. Reserve inokubetserai manje mubusiness because tiri kutaura kuti kana muri mubusiness zvaizvi ezvinezvi mukatarisa worldwide teteshami maoparetero ari kuita mabusiness is so dynamic zvokuti mamanagers mamodels avanenge vachiaplya mukanonoka kufambirana nezviri kuitika mubusiness munopedzisira makuaplya mamodels ari outdated. Saka izvozvo zvinenge zvichida kuti mamanagers kana mabusiness people ose fambiranai nenguva so that zvomuri kuita zviri kuenderana here nezviripo nguva yacho. Because mukasafambidzana nenguva manje muchaaplya mamodels are outdated, hamuite mari. Handimozvona. Saka izvo zvinokutadzisai kuti mukurumidze kuidentifya ma-threats ari muenvironment. Saka potinotaura nyaya yekuti scanai environment yomunopareta mumuri tichiti it's not an event, it's a process yekuti zuva rega rega kana svondo rega rega kuti mwedzi wega wega munofanira kuona kuti muenvironment umo muri kuitira business teteshami ma-opportunities arimo ndapi kana kuti ma-threats arimo ndeapi. Saka izvozvo hazvizi kuti makangozviita kana kuti gore rapera kana kuti muchitanga gore mototi zvatopera because zvinoramba zvichinja. Mose zvamukutaura izvozvo Mr. Shambira, kune vakasara vachitengesa makaseti, vanhu vakuita zvema-CD. Makaseti angu haasi kufamba, makaseti haasi kufamba, munhu haasi kufambirana nenguva. Saka unoramba kudari, saka unozoona munhu kuti ndichitenge kaseti because haichaenderani nezviripo nguva yacho. Kana kuti one kana ndiri kuramba ndichitaura ndiri kutengesa ma-envelopes aye kuti taisonyora tsamba tichiposta tichiisa stamp. Saka izvozvo manje business riri low mazuva. Business rangu rekutengesa ma-envelope riri low. Aiwa. Tarisa mamiriro ekunze. Izvo zvakatotikosha. Chero business rese teteshami zvakakosha izvo kuti tikurumidze kuzvo. Bo tikangononoka chete tinoaplya zviri kumashure hatichaite mari. Saka zuva rega rega richingobuda tarisai mamiriro ekunze. Kuti mimi pamuri kuitira business zvinhu zvakamira because zvinhu zviri kumhanya. Saka mune makaita maplans dzimwe nguva ma-long term plans aya muchitarisira kuti zvinhu zvaita sei zvava zvatochinja. Saka mimi mukasawa flexible kana kuti muwe adaptable kuti mukurumidze kuti mufambirane nezviripo motochinja maplans enyu, it means muchatadza kuita mari because zvinhu zviri kushanduka nekumhanya. Ichokwadi ichocho. You remember Mr. Shambira paya madays COVID pakaita ma-lockdown akawanda kuti mamwe mabusiness akatofoira because vakatadza kufambirana nenguva. Vamwe vanga vakuita ma-home delivery, vamwe vachidii, asi vamwe vakabva vatobroka zvachose zvokuti nanhasi vasati vasimuka. Ndiro tiri kuedza kutaura because kuti tunowaitwa kuti imimi semabusiness hamuna control over it. Hachisi chinhu chokuti munogona kuchicontrola sebusiness. Saka izvozvo zvinhu zvakada zviriko mubusiness. Saka tiri chida kuti zvikamukona zvadaro ngatiwe tiri so innovative kuti titotokurumidza kuona handimutotaura kuti vamwe vaitoita ma-home delivery akatoidentify an opportunity although tiri kutaura kuti paita crisis because imomo munoita crisis ka mutori nema-opportunities. Saka chinodiwa kukurumidza kuona kuti right apaita crisis but ini ndatoidentify opportunity. Saka usangotarise the negative, imomo mutori nema-positive things. Saka ndo zvinodiwa kuti every business ukangoona panonzi zvafanira kana tikatoti nezvandiri kwakaitika El Nino kwakaitika drought. Right, it's a crisis but mutori nema-opportunities imomo. Zvakatodaro. Saka izvo ndo nezvaunzi iwewe manje wakaskana environment. Pane ma-framework anogona kushandisa vanotaura kuti kana muda kuchiona kuti the macro environment yenyu kana kuti vanoti the competitive environment mugona kushandisa yatinoti the pest analysis here inokubatsira kuti muone kuti the external environment
yakamira sei. Izvozvo zvinobatsira mabusiness people kuti mukure moita mari. Potuta kuti hashtag gore kuita sei? Rekuita mari. Kana kuti muchiona kuti the competitive environment yakamira sei. Pozvo zvinoita kana muri muchiita because business romuri kuita hamusiri mega. Mutori nema-rivals. Vamwe vari kutoitawo zvomuri kutoita izvozvo. Saka and mune mamwe atinoti ma-new entrants. Vamwe vari kutoda kutotangawo futi. Saka izvozvo munofanira kugara makatozvitarisa because mukatarisa munhu ari kutanga business rake Tete Shami anetoriwo nestrategy yake anotoda kushandisa yekutoti inini kuti ndipenetrate the market chinhu chinogona kunge chichiita $50 anouya akachiita 30 kana kuti chichiita 20 andikuzona. Saka izvo zvinoda kugara zvakatotariswa. Ndosaka muchiona vamwe vanyoro vakaita sana Michael Porter vanoshandisa yatinoti ma5 forces aya anokubetserai futi imimi sema-business people kuti mukwanise kuona kuti the competitive environment yakamira sei. Saka izvo zvinoda kugara zvakatotariswa. Tikazvitarisa izvozvo Tete Shami tinoita mari. #gore rekuita mari. Ende mareserve zedu takataura kuti tine tatoagadzira. Takataura last week kuti tikashandisa iyoyo yekuti every day tiri kuisa mari apa panopera mwedzi saSeptember ane 30 days 465 ya assured inenge yatoenda paside. Uku maoperations achiita sei? Achitofamba 50-30-20 futi tichiita sei? Tichiapply. Muchaona kuti panopera mwedzi 50-30-20 muchaona kuti mune masavings enyu amaita from the 20% ukureserve maita sei futi magadzirisa. So that panopera gore muchaona kuti ndofunga takamboweka paya tikaona kuti mukazviita kwegore munogona kunge mato nereserve iyayo munogona kunge mato save about 5,000 kandi kana iri 6 months about 2.9. Saka iyoyo mari Tete Shami mukayeka muchikanda kubusiness inoita kuti muwandudze business kana kuti mukure. Kukura kwebusiness zvinoreva kuti masales ari kuwanda kwemasales zvinoreva kuti profit yaita sei? Inowanda. Kana profit yawanda zvinoreva kuti pane yatinoti business growth. Kana zvadaro it means mawedzera wealth kune munhu akaisa mari. Because munhu akanda mari yake donzo rake ndiri kuwana cheuwiri. But kuti muchiwane cheuwiri ichocho kunoda izvozvo tiri kutotaura izvozvo izvo ndo zvinoita kuti muwane cheuwiri semunhu asacrifice mari yake. Because mari yake igona kutoshanda zvimwe zvinhu asi masacrifice kuti ndirakuikanda kupi kubusiness. Hamusungokanda mubusiness kuti chero zvaita munhu wese akatoti adaita an investment ari kutotarisira kuwana profit kana kuti kuwana cheuwiri out of that. But izvozvo zvinowanika tichiapply zvotiri kutotaura izvozvo izvo ndo zvimwe zvacho zvinoita kuti tiita sei? Tiite mari. Saka pane nyaya yatinoti ma-effective strategic planning yatakambotaura titaura kuti izvozvo kuti munge mune ma-strategies ari effective. Pane zvinhu zvomunotarisira kunge munge muchiita. Ndofunga takangotaura chimwe one chacho taitaura kuti stakeholder engagement. Apo ndakapa muenzaniso kuti Tete Shami mukasvika pamba pemunhu kana kuti mashanyire hama yenyu motoona mega kuti panapa zvinhu zvakaoma hapana kana chekubata. Imi wamaofunga kuti zvapasina chekubata bhedha ndowatengere ndofunga tondowatengera ma 2 liters ecooking oil. But izvozvo mukangondotenga musina kutaura nevanhu vepamusha wamashanyira munogona kutenga cooking oil but iyo cooking oil kwavari haina kunyanyokosha pari zvino chavari kuda upfu. Saka you have to engage ma-stakeholders zikurusa takanangana nema-customers edu. Engage ma-customers enyu regularly. Garai muri mukati mema-customers enyu so that munokwanisa kunzwisisa zvavari kuda nguva nenguva kuti customer yedu iri kuda matoho akagochwa here kwete kuwaendesera asina kugochwa atengwe. Saka imimi ende muchiziva kuti ma-customer edu anoda matoho akagochwa. Saka mukaziva izvozvo it means munoenda nematoho akaita sei? Akagochwa. Hamuchangoendi nematoho ari wrong. Saka izvo zvakatokosha kugara muri muma-customers muchivaengage. Vanokuudza izvo vari kuda imimi ndizvo munochiwapa. Mukadaro manje it means ma-strategies enyu anenge ari effective. Because mukasawaengage it means munogona kuita ma-plans but tisina kuengage vanhu vacho atiri kuti ma-stakeholders it means tichaita zvinhu zvisiri kudiwa. Kana taita zvinhu zvisiri kudiwa hatichaite mari. Tikasaita mari hapana icho taita because tota kuti hashtag gore rekuita sei? Rekuita mari. Pane dambudziko rekuti haiwa izvi ndakatonzwa kuti paJosa zviri kufamba zvinhu izvozvi ndofanira kutozvihodha kana ndakanzwa kuti kuHarare zviri kutengwa woya nazvo kuChinoi no one is going to buy nekuti kunoku vanhu havasi kuzvida. Because murikutaura mati kuJosa mataura kuti kuHarare but imi pamuri kuoparatira kuNyamakati kana kuti muKariba kana kuti muKaroi. Ma-clients enyu ari muKaroi nema-clients ari kuHarare anogona kusiyana izvo anotarisira. Saka izvozvo zvinoda kunzwisiswa kuti right ma-clients vafanira pamwe munogona kunge mutori
mutone branch kuHarare, mune branch muChinhoyi, mune branch kuKaroi, mune branch kuKariba. It's not automatic kuti zviri kudiwa navanhu vari kuHarare same product nezviri kudiwa navanhu vari muChinhoyi hazvifanani. Saka izvozvo munofanira kuengageawo vari kuHarare moengageja, vari muChinhoyi moengageja, vari kuKaroi moengageja, vari kuKariba moengageja, so that munokwanisa kuchinzwisisa kuti zviri kudiwa nevanhu ava ndezvipi. Kana pane zvakafanana it's fine, but muchatoona kuti pane zvimwe zvinotosiyana nenzvimbo kuti vamwe vanogona kunge vachida ichi. Saka imi mukazongoti sezvo mataura kuti kujoza because vari kujoza pamwe vari kutozvida, but mukauya nazvo muno muchaona hazvitengwe, but matosipenda mari. Saka zvakakosha kuti musati matotenga kana kuisa chinhu, engagei mastakeholders, zvikuru setakanangana necustomer, because ndo vanotenga zvinhu zvani zvedu. Saka mukawaengaja waya manje tinokwanisa kuziva zvavari kuda, tikaziva zvavari kuda ndizvo takuwapa, ndizvo takuvatengesera, ende muchaona kuti hazvitori time kuti zviita sei zvitengwe. Saka zvikasatora time zvinoreva kuti munokurumidza kuita yatinoti inventory turnover account, munokurumidza kutena mastocks enyu moita mari. Mukaita mari zvakureva kuti profit yaita sei yatokwira. Ndo zvatiri kuda gore rino kuti mari iitwe, because toda kuti panopera gore tete shami concept yekuseva toda kuti wazotitaurira kuti wakaseva mari yawanda sei. Kana pane business growth toona kuti tax-shop yenyu mamune 1 gore rinouya 2025 asi kuexpanda here. Ini ndikutoona kuti inini kane mukomana wekamera tiri pama1 because tisi chatanga unzi tiudzeyo imimi zvamangaita, ndima muri mustudio live muchidzidza. Izvozvo kana tichitotaura soka hatisi kutotaura kuti vanhu vari kunyamakate chete kutangira pano aiwa tinoita mari ndomunga kaucheta ari kuzvinzwa kuti igore rekuita mari. Mr. Shambira, thank you so much nekuya studio kwamaita muzvara nhasi. Tizosangana zvakare musi weWednesday. Andofunga mukazotidzidzisawo kuti taziya zvikuda customer tiri kuzvitengesa, ko kana ndada kuintroducer new product kucustomer ndingai introducer sei in a way inoita kuti ifarirwe. Asi zvanhasi tombogumira pano.